Really say guys or the people. Oh no, really. Hello, could you say? Manje ino daddy. Really say guys for the people. Really say Diana Machaya, John Amali could say Regina Guare say Vimba Mazakwata Muri Boeri. That is your live stream. Because one of the foods out uri kupi ndikataiwa saka ndimboita live stream yo MaTanzeresi ari kundidherera guys. MaTanzeresi ndo ari kundidherera kwete mbichana, but anyway ndakambozvipa bed rest wiki rine rese ndakazvipa bed rest ndikumbozorora ndozodzokera kubasa zvangu, but apa pakashata guys, pakaipa fesi chakadhakwa. So dai ndichiti ndiganimbotaura because awanazoti Sheroni kosemende dzedu hausi kuti updata kuti zviri kufamba sei kwagutu nezvitina zvedu kuti zviri kufamba sei. Saka ndati no, let me just come pa live stream. Hapana akandibvunza kuti haufa zvitina zvedu zvatisi kuzviona kuti zviri kubuda here pamavidhiyo, hapana akandibvunza. But ndangoya nditi zvoni guys for the people ndandakarohwa neMaTanzeresi kwete mbijana, saka ndinodzokera zvangu kubasa ndapora. Saka hanzi vhesi vaita sei ndandine MaTanzeresi asingaiti. Washington anga atori kunoku neni akatozodzokera nezuro. Pakashata guys for the people, pakashatisa. Saka pakashata, saka ndatirega sei ndiuye ndimboti kune vanhu sei, but I'm there ndakurikavha. Ndakamatanga MaTanzeresi aya ndiri kwagutu pandaona ndakudzoka nadhai, ndobva tatoenda nani nadhai kuchipatara. Taenda kuchipatara ndobva tasvika tikanyorerwa medication, zvikanzi hapana mushonga, kwakunyorerwa medication. Actually pane munhu andimunoziva zvokuti ndotaura kuti I'm not feeling well what. Pane munhu akandinyorera long message akati you're not supposed to say that mumavidhiyo ako kuti unogwara, tiri kuzvinzwa izvozvo. Saka nimanje ndenda kuzotya manje kuti maybe pana mwana wangu vachitisapota veve vakaona vatizizi havazowisisi kuti ko watizizi nekuda kwei. But anyway I'm there ndisinganzwe mushe. Saka pandakaenda kuchipatara ndakapuwa medication, but ainaso ndofunga akangopera 2 days. After 2 days patakaperekedza daipipe ndandichatongobva mukurikavha ndobva adzoka futi nefull force. Zvototi apa pakashata. Washington ndiye akatozondiperekedza kuya kunoku akagara neni. Oh, bless that guy. Washi is a nice guy. Washi ndiye akazondidriva akasvika neni kunokumba akagara neni 3 days kusvika azodzokera zuro. Ndichigwara guys for the people. Mams nepakandiona maicheba ndisikagoni kana kusekana vasekugara ndisikagoni kana sazuro manje ndanditori wese ndaita kuhuta kuti ndobva here kwari ndozvatanekati manje ndikafanwa ndozondiona kuti ndafa ndiri muno ndasara ndegere. Wachanga adzokera because angaita emergency yekuti anga adedzwa, pane kamwe kabasa kakadedzwa nzi auya kuzoita. Saka kuti aramba neni zvasingaiti ndobva adzokera. Saka ndakazonopuhwa futi mumwe mushonga zuro. Haiwa ndo wakazondonda athingi izvozvi zvindakurikavha, but for the meantime ndakambozorora maybe chaona next week pakuti takudzokera in case kana kune vamwe vanhu vanondisapota vaya. But I'm saying this in general, hapana munhu ake vanhu vanogara vachindisapota, hapana kamboya achindibvunza kuti kwaufa. But I'm just saying it pajekerere kuti I wasn't feeling well.
ningirikini matanzers ndo anga kandikuwadza. Vamwe vakati mabvise, vamwe vakati maisi too late kuti ugomabviswa because wakura anozoita macomplications. Saka but izvizvi ndana nhasi ndakatombogara kudai ndavabho manje yandaita naye ndofunga live stream aiedi vanhu ndaida kumboedha handisi kuona paedi. But anyway ndo zvananangu yauzongotaura kuti muri sei. Ndoda kumbotonotsvaka kuti ndingawana zvimabhanana here kuti huro nenge isingadi kudunga. Vamwe vari kuti mabviswe because this time anga kandikuwadza ndaitita pekutanga ndakati asi ndaita covid hamuona kuti ipa pandosweta nditi ndikangobvisa juice ndakutanga kutopindwa nechando. Saka ni excuse me, yeah, excuse me, pane munhu akambonditi mabviswe. Saka mwari kuti usamabviswa. Saka handisi kuziva manje kuti ndoita sei. But this year I told you guys kuti this year I'm going to go on a vacation somewhere. I don't know where, but I need to rest, guys, like for 1 month out of Zimbabwe. Ndiriyo ndakagara doing nothing. Then my live stream like this. So I will see, because kwandiri kufunga kuti ndoda kuenda ka ndokandakamborapwa pandakamboitwa those operations what. So I will consult with them first, with the hospital, kuti zvinoita here kumabviswa kana kuti it's too late. Ndotanga ndanzwa, guys, for the people, because this time ndakatombofunga kuti handainda ndatoinda mwari we, because anga mumino meso mapa pakatoshata. But anyway 342, wow. Guys, for the people 341 people vari kundiona pa Facebook. Thank you my way. Hanzi anorwadza meno maybe. Saka ndichaona kuti ndikambozorora ndozorora ndichatanga ndaconsulta, guys. I have to consult first kuti zvinoita here kana kuti hazviiti. Hamozviona anzi try mutsine unoita sei mutsine 358. Handina nyaya manje live stream tape yandaita nelive stream yandizivi kuti haiedi, handisi kuona kana pakanzi edi. Ndaona kutokata ini ndinotsvaka mabhanana pamwe ndingarya neporiji, guys. Ndokupusa kwandiri ndakaita ro ndikafunga dzungura ndombobuda naro pafacebook ndichisvetuka mudenga shiri inongozomara 1 kumara kuti ma chaiko. Guys, vanotaura nawashaya mumbonditendera ubhudhi vangu asikana akandipepa mwana wewe kusi magetsi kusina umukoti zviri sei handimozviona manje. Saka ndizvozvo, guys, for the people regai ndiinde ndangoti ndikuzivisa kuti I'm there but kuti I'm not feeling well chete. Kuna vanoti yeah, and I remember futi ndiri mudiki pandaimaita stereke I think nana 1998 pana mwe doctor ari kuharare yanonzi Dr. Rigavason chambovadzokera futi ndakambobaiwa majekiseni I think aisvika about 7 akambotodisappear makira akazodzoka 2010. So I think ikone zvakuti achindidheerera stereke, saka ndichambodzokera ikoko. Anorwadza, guys. Inini pandakashinza ndakati dai I think ndaita covid. Ndaita covid kati nditakaenda kuChristmas pamwe pane munhu akauya necovid. Ndihosva ndikuwa ndakamupuwa hamene muviri wangu zvauri kuita. Asi toda kuinda ndanotsvaka chikafu. Ndagara hangu handiryi tora mutsine nesoto tsenga, right? Yeah, ndizvo zvasvo majekiseni, but apa manje tachipiwa matablets, but ndakatanga zvakuta chokwadi because andotanga kunzwa nzeve kuvava ndanzwa nzeve kunge ndikuvaviwa stereki
following day ndienda kutofuma ndatoone matanziwa. I don't know why. Saka nezvi mbonga mukatotasa mamwe video yangu munozviona ndinenge ndakaisa like zvimatishu kuvhara munzeve kuti mhepo isapinda. The moment nzeve dzangu padzinopinda mhepo ndakutoita matanziwa. I don't know why kuti chii chikuitika. Andimozviona manje handizivi kuti ndane mainfection here kana kuti kutorwara kuti nzeve dzangu dzatone problem. I don't know. Kana paipa unenge uchifamba paipa mhepo ikawanda munzeve. I'm still trying to figure out kuti why se apa akaenda akadzoka. Yeah. Alright. Hanzi tasafudi and I will do so as well. Saka yeah, hopefully this time haasi kudzoka because akambopora 2 days akadzoka. Ndiwo ndangota 2 days ndapora badzoka with the full force kwete bijana. Times 20 ndopa akadzoka. Mazviona manje. Saka ndikara chimwa mavitamin C. Ya vakandipa futi iwayo matablets amukutaurayo. Handina kupiwa ma-injections. Yamuzvona. Kumazoro hesi Joseph mazoro dzao kubvukwa nayo kuti ndikwana shure here kumazoro dzao tatiriko kumusha muna December. Actually guys, for the people ndine ma-videos angu akawanda epa Christmas, epa New Year. Ndakaendawo kumusha kwana mai vedu pa New Year apapo. So maybe ndichangoita a voice but nesinganakidzi because ndine ndichiekera. Hanzi try kushamira muduri. Timboona hedu remedy. Ndichazviona zvataukwa zvacho. Diet ndaizviona gara wachimwe ndaione aenda. Yatowabo right. Ini panonzira nzeve kuvava ndotopfeka zvinodziya ndotomwa mapirizi akanzi voice over. Nzopera. Yeah, I think ndichazama especially nzeve dzangu. I think I'll try by all means kugara ndakakhala ndichifamba ndotogara. Okay, zvinhu zviri cold nepoko right, it's okay. Yeah, I think ndizvo because ndakadya ice cream ndisati ndanyatsorecover. Pamwe ndozvakamadzosa ndaikrevha kwakuirya chigaba chose. Saka pamwe ndozvakamadzosa. Saka I also try to cover nzeve dzangu pese pandine ndichifamba because ndikangonzwa kunge mapindwa nemhepo zvatovharana. Vanzitora chiro chinenge machips usvine. Ndichizivi chinja chi. Yeah, saka ndizvozvo guys for the people. Mchandiona ndadzokera ko maybe ndichambotryawo kuisa mavideos angu epakera epa Christmas page rangu ringoramba riri active. Hamuzviona manje guys, ndoinda regai mbonotsvaga something chekuti ndikwanise kungozvishingisa. Bye bye guys for the people.